Nyika yeZimbabwe iri kuchema kurasikirwa kwayaitwa naArchbishop Paul Mwazha, muvambi weAfrican Apostolic Church, uyo afa nhasi ava nemakore 107 okuberekwa. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Archbishop Ernest Paul Mamvura Mwazha, avo vanozivikanwa samutumwa Paul Mwazha, vashayika nhasi musi wa20 Mbudzi 2025 vava nemakore 107 okuberekwa. Izvi zvaziviswa nevatungamiri vemachechi, zvichisiya mukaha mukuru munyika yezvitendero muZimbabwe. Born 25 October 1918, upenyu hwavo hwakatanga nechishamiso. Vachiri mucheche, vakarwara zvikuru nefuruwenza, vakambofungidzirwa kuti vafa, asi vakadzoka kuupenyu mushure mekubhabhatidzwa. Vakaenderera mberi nekutanga chechi yeAfrican Apostolic Church muna 1950, iyo yakakura kuva imwe yemachechi makuru emuAfrica, ine vateveri vanopfuura miriyoni. Dzidziso dzavo dzakabata upenyu hwevakawanda, dzichibatsira vanhu munguva dzakaoma dzakadai seurombo nekurwara. Vaive vakaroora amai Joyce Makaonesu Mwazha, avo vakashayika muna 2017 nekuda kwechirwere cheshuga. Mwedzi wapfuura musi wa25 Gumiguru, vanhu vakapemberera zuva ravo rekuzvarwa, apo pavakasvitsa 107 years nezviitiko zvikuru, vachivati mwenje wechiedza chemweya. Sewiknewo vakavapa chipo chemota itsva yerudzi rwe2025 Toyota Land Cruiser inokosha $190,000 pamwe nemari inosvika 107,000 yekuropafadza chechi yavo. Pakutanga paiva nerunyerekupe rwekuti vakairamba nezvikonzero zvishoma, asi vakaigamuchira nenyasha ndokuitora pakupera kwemwedzi waOktoba. Iye zvino rufu rwavo rwasvika sechishamiso. Nhaka yavo inoramba iripo kuburikidza nebasa rechechi, utano uye rubatsiro rwavakadzidzisa nekuratidza. Rest in peace, rarai zvakanaka Baba Mwazha.